Munokuvadza munhu hama dzangu. Adii mhuri yeZimbabwe nhasi eh, tiri munzvimbo ye tiri munzvimbo yeDarwin mune chiitiko chinoshamisa eh, chatasangana nacho muzuva ranhasi eh, sezvamuri kungoona mukati memusha unowu eh, mune zviri kuitika eh, mavillagers vakaungana vari kushamisika eh, nechiitiko chaitika mukati memusha unowu rega tisangane nevanhu tinzwise kuti zvii zviri kuitika chii chiri kutora nzvimbo eh, saka rega tisangane nemhuri yezimbabwe eh, ndozvamuri kungoona hama dzangu eh, zviri kuitika mukati memusha unowu rega tinzwe kuti zvii zviri kuitika vana baba vana baba ndiri kukumbira nzeve dzenyu ndiri kukumbira nzeve dzenyu ndiri kukumbira nzeve dzenyu pana ngatiudze kuti zvii zviri kuitika chii chikutora nzvimbo panapa pana ngatitsanangurirewo here muchidimbu ndinyatsonzwisa zvii zviri kuitika eh, chii chikutora nzvimbo chii chaita kuti zvinhu zvigove zvakamira zvakadai so asarambura zvakadai kudai ah, vakauya kuchechi vakauya mhuri vachida kubatsirwa saka zvavaida kubatsirwa ndobva vaudzwa chokwadi amai ava vakaudzwa chokwadi kuti ndimi madya chi baba vevanhu ava hanzvadzi yenyu saka nhasi uno tikutoshamisika tichiona vaenda kuna sekuru zvazoitika zvakadai so tauya kuzoonawo zuva ranhasi vaizviramba vaizviramba ndichivaudza orit imimi ndimi ani ngoma swerere padhuze swerere padhuze taura tete wangu awa but haa ndaisingafungidzire vaizviramba ndichivaudza vachinzi haa uri mwana mudiki hauna chaunoziva mufamily ndakavaudza kuti no handei kwasekuru musundagore vaindipikisa patakaenda kwasekuru musundagore ndopakanzi tete wenyu chaiyo chaiyo wepadhuze awa ndovakuita izvi nhasi uno ndashamisika zvabuda pachena izvi wabvuma orit ndanzwa pachinzi pakafiwa akafa ndiani ndibaba wangu inini Alright, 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 alright. Eh, sekugara kwenyu kwamaita semhuri pane here zvaimboitika kana kuti eh, nyaya dzekufa dzacho eh, musha mainyanya kufiwa zvii zvainyatsoitira chii chaitora nzvimbo? Pane vamwe vakatombofa but ini semwana ndaifamba ndichizvionawo ndichivaudza zvikanzi hayo uri mwana hapana chaunoziva saka ndakazozvifambirawo inini pachezvangu takamboenda pamwe chete kwamadzimai avo vakatiudza tabva tazoenda ndakavaudza ini kuti ano kuna vamwe sekuru vari kubatsira hande tombonotrayawo ikoko tonoti zvii zvinoitika tabva taenda kwasekuru musundagore kwavanoshandira vari kuzimuri park tasvikako ndopakarohwa matare zvazvabuda pachena nokunga sekuru vakakwanisa kutipa tuhoko ndakanosvika ndakanorowera inini kuguva rababa wangu kumusoro nekuzasi nhasi unowo pabuda izvi tete chaiwo padhuze ndowawanika asi waindipikisa ini semwana Alright, ko dzimwe hama eh, dzingava hanzvadzi kana vanin'ina vababa venyu pane varipo? Eh, pane varipo vari padhuze. Ndiripo. Vanogona kusarira kura kana mama. Alright. Ndiripo inini munin'ina wacho naiyo Erina wandinyadzisa mukoma. Handaimboziva kuti ndobasa rako raunoita. Pese apa taitsvaga muroyi anga ndiwo wanga uchitipedza. Haunyare here Erina? Chinoshungurudza chokwadi. Kushungurudza vanhu. Saka ndisisi venyu? Mukoma wangu uyu. Maizviramba futi. Eish, zvabuda inga zvakaoma. Tanga tisingazivi kuti ndiye ari kutipedza apa nhasi zvabuda pachena nehoko dzatapiwa. Inini ndimaizviramba, ini zvinotondirwadza. Inini chaiye kana kuroora handiroore. Ndinoshanda chandobata hapana. Iwe watete Eish. wanga wari panhamba wani kuramba. Ya, pakaipa, pakaipa. Tisingazivi kuna nzvadzi yangu. Eish. Chiregai kudaro, chiregai kudaro, chiregai kudaro, chiregai kudaro. Hey, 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 hey. Hey, chiregai, chiregai kudaro, chiregai kudaro. Chiregai kudaro. Chiregai kudaro. Chiregai kudaro munokwadza munhu, munokwadza munhu. Munokwadza munhu. Eish. Eish, eish. Musadaro, mukadaro makupara ngozi kana nhai varume. Munoenda kujeri. Munoenda kujeri zvikatorova. Aiwa zvafumuka. Zvafumuka, zvafumuka. Eish. Ko pane vakuru vedunhu rino here varipo? Eh, tikumbirawo sabhuku. Ndini sabhuku. Alright. Ndinomuziva Erina uyu. Eh. Ndinomuziva ndakagara naye kwemakore yakawanda. Taidzidza tese. Ndozviziva zvese. Pari zvino so ngaabude Erina uyu, Erina. Ngaende. Ngaende. Zvakaoma ha zvinotyisa. Ndozvatiri kuona mhuri yeZimbabwe. Eh, hatizivi kuti zvii Zviri kunyatsoitika, zviri kunyatsotora nzvimbo. Rega timboedza kutaura navo tinzwe kuti zvakamira sei. Makadii? Ko chii chikuitika panapa? Mutsvagei panapa? Ndauya nevamwe vangu. Varipi? Vanditi. Ko imi mazosara sei, mazotadza nei kuteera vamwe? Ndatadza kuteera. Chii chakutadzisai? Saka muri vanhu madonha, mama unoitei panapa? Hanzvadzi yangu. Pamba pehanzvadzi yangu. Alright. Ko matadza kushanya masikati here? Pamba pehanzvadzi yenyu? Ah, ndozvandinoita. Ya, zvinoshamisa. Hasana kusangana. Ya, zvakaoma. Zvakaoma. Eish. Ah, mahwani. Ah, tikunzwa kutya. Vachigara naro mumba. Haidi kufanaka ndidye muramba futi. Eish, vakomana ka. Saka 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 chamakabata munoshandisa ichi? Vanochishandisa sei usiku hwazvo? Kana kubhururuka nacho. Munokwanisa kubhururuka nacho? Tinotasva tobhururuka, saka ipapa ndatoshamiswa kuti charamba kufamba nei. Chiramba chino. Ya, zvakaoma. Zvakaoma, zvakaoma. Ya. Mutsira munochiita mukai nacho chisero chocho muenda kuzviona. Ya, zvakaoma. Zvakaoma. Eish. Ya, aya mahwana. Alright. Ya, right. Ndachikumbirawo mukoma, mamuchiri makaenda kwasekuru. Mati sekuru ani? Ndakaenda kwasekuru Musundagore, vanowanika kuZimuri Park. Alright, alright. Ungawe ukama teta wa munin'ina wavo, ndakatombovaudza kuti handei, ndine zvandakasangana nazvo, zvandakatsanangurirwa so so so, waizviramba futi tete wavo, asi nhasi vakushamisika mukoma wavo vari muchisero. Alright. Ah, ndingade kuziva kuti zvamakanzi murovere hoko zvakazonzi kana muchinge musungo wenyu wazobata muchaita sei? Ah, isusu takangoudzwa nzi hoko idzi chikomana unongonorovera kumusoro nekuzasi kweguwa. Kana warovera ikoko muchaona zvamunoita sei, zvamunoona ikoko. Then iwo sekuru vakati kana zvaitika tichazoona kuti zvinhu zvacho zvo zvaitika zvichafamba sei pamberi. Alright. Saka Ndotsanangurira vakaita. Saka mambozama here kuvazivisa kuti ndizvo zviri kuitika? Sechiitiko changoitika Meria, tatombotraya kuvafonera asi tazobatana navo zvavo, vati ava vanokwanisa kunge vachisvika vange vachinosunungura iwo tete wacho. Eish, ah, zvakaoma. Ya, muri kungozvinzwira mhuri yeZimbabwe. Ndizvo zvotanga tinazvo. Hamuna kundiudza kuti village inonzi chii? Village inoyi inonzi kwaKambaza kuDande. Alright, Kambaza kuDande. Eish. Exactly. Ya, zvakaoma. Zvakaoma, zvinonzwisa tsitsi. Ah, mhuri yeZimbabwe, ndizvozvi zvandanga tinazvo muzuva ranhasi. Tosangana muzvikamu zvinoteera tichinzwa kuti sekuru vazoita sei, vazosvika here, ende nyaya dzacho dzazopera sei. But pari zvino ndo situation iri pano, zviri kutyisa uyezve zviri kukatyamadza zvikuru. Tosangana muzvikamu zvinoteera. Ah, totenda.